airport vandangotaura kuti kune mukadzi mai asina chokwadi muri yezimbabwe ndambotaura masikati nechete munzvimbo airport kunonzi kwaJacha kune chiitiko chatika chemukadzi apera kumba kwemwenga ndopandiri panguva ino mari yezimbabwe tiri kuzama kuona kuti zvinhu zvakamira sei saka kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vese vamuri kuona vari pamusha ipapo vakamirira mapurisa kuti vazotora bhodhi kuti zvakamira sei